munun'una uri serious uri kuti uda kuroora? Wanga wati wane bhebhi racho iri nairegi. Zvinhu izvi hazvidi kumhanyira wechidiki. Tanga wanyatsotora nguva yako pakutsvaga ka. Munhu akabva kuAustralia zuro uno. Wanga wamuwanepi kumusikana wekukanda pakicheni? Hapana, havane dzungu too much. Baba Sibi, mukuona kuti kudi pane kabhebhi ichi kanga kagara apa time dzarapinda muno. Makarwe. Iwe, handiti amuna ana memo here? Baba Sibi, hamuna chamuri kuziva imimi. Nairegi, ichokwadi here chimfanami? Maelda zangu, mukadaro munenge makundirovesa nehana manje. Pindura mubvunzo shamwari, sangana nembuna ndidze. Mukuru wabvunza kuti uri kudanana na memo here? Question marking ka? Mukuona chiko mudhara wangu. Zvamaje manje ndiri kumhanya na memo. Pane chakaipa here mudhara wangu? Unoda heupu pachiri padhuze mfanami. Ko zvandaiona kunge wakamuka-muka. Zvautori usiku hutatu chaiko. Mudhara wangu, mega musikuona kuti makunyanya kudhipisa. Shut up maniwe. Fucking rubbish. Zvaiko zvinoga nyara, tora manotsi. Chinzwa kawe chidiki. Ndikuda kuti umbonditeerera ka. Ndisati ndadzika na memo wako uyu kauyu, da kuti uzive chinhu 1. Kune vasikana vekuroora, kuzoita vasikana vekuenda nawo kubhawa. Ya, musandinakidze kudaro madhara angu. Mukuona chii madhara angu? You are too backward. Munomboziva here kuti vacho vamunototi vekuroora ivavo probably vanoenda kumabhawa with other guys. Mozovaroora henyu, though there are always exceptions. Mpana rege ka, chirungu chako ka chitongori broken waibada, saka chizama kuwanza shona. Buozo karamba uchitara nonsense ka, otherwise ka. Kochiko nae baba Makaro, musaitire mfana uyu hasha mani. Miraiti muonese mune zvakanaka ka. Chiko nemimi. Sori wechidiki, zamaka chikuwanza shona nekuti chi syllabus yechirungu chako ka. Yakatosiyana nesyllabus yandakaita inini. Inini ka ndakagumira standard 6. Ndikukunzwa yangu mukuru. Ndichazama kushandisa shona ka. Asi moitawo muchiziva kuti ndaive kuAustralia ka. Australia tave bhonayo. Hona ka wechidiki. Kana wakuda kudanana nemunhu zvemashuwa-shuwa chaizvo. Background check yakasimba ka inotodiwa. Otherwise munhu anouya kuzozororera pauri. Zviri munzeve mukuru wangu. Asi saka wekuroora uyu asingaendwe naye kubhawa uyu, anoendwa naye kupi? Rege usade kupusa iwe. Hauzivi here kuti kune nzvimbo dzingori decent so, kana kumapikiniki, kumarestaurant kana kumaresort areas. Kwakangowandisa so. Muri right mukuru. But we all know kuti at the end, vekubhawa ivavo vanotozokandwa pakitchen food. That's where the danger is. Baba Sibika, nyatoteerera point mufana uyu. Ane point yakanaka kwazvo kwazvo. Because tarira kuti kudika. Vakapa, vekubhawa kamazuva achona aka, vakutendera futi kuda kutoroorwawo. Now we are talking. Mudhara iwe, you deserve a carry pack iwe. Unomwaripa. Baba Makaro, makundipandukira futi. Apa ndiri kuti tiri tese pakuonesa mfano uyu gwara rakanaka rekufamba naro. Vakomanaka, kana kuri kunyengerera kutengerwa doro kauko. Tsvaga imwe strategy akomana. Baba Sibika, abakapa ndinozobata something. Abakapa, mukuona kuti kudii. Vachona muchiti chi avakava ndovekuroora. Ndovachona futi vari kuzokuchengetesa vana vasiri venyu because chi vanenge vasina kufara zvakanyanyisa vachiri vasikana. Kumanaka, bvunza tinashe mugabe. Inga muri kuziva one elder. Ko manga muchimborasika papi? Chinyakare chiya chekuti mukadzi ndiwe kungoenda naye kurufu chete. Nowadays nemumvura mese naye kana kubhawa naye. Boga is mawina. Ini ndakuenda ka. Asi ndoda kuti muzive chinhu ichi. Umwe nemumwe ngaazive pake kuitira kuti tisazonetsana mukufamba umu. Learn or perish. Tangoti nditi urise mufesi wako wari kukubana se uri kuzvigona se